Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Inzwai kama macomrade, inzwai kama champions. Uyu murume anonzi Emmerson Mnangagwa uyu, kana ari munhu anoda kuva munhu anotungamirira nyika yeZimbabwe, ko chiri kumboita kuti ashandise hundinya neubhinya neumbimbindoga hustubborn chii? President haagadzwi nevanhu here? Ruzhinji rweZimbabwe ndibatsireiwo. Uye president haasi anotovhoterwa navanhu here kana kuti kuiswa navanhu kuti agare pachigaro chekutungamira nyika? Zvino president wedu uyu, vanhu vakamuvhotera vacho ndivanani? Nokuti haana umbowo hwekuti akavhoterwa navanhu zvokuti akahwina, uye haana umbowo hwekuti hwaari kupa hwakati tsvikiti unoita kuti vanhu vati ndipurezidendi wenyika. Iko zvino izvi ndakanzwa kuti akaenda kunovhura maini hameno kunana Manicaland ndekupi mazuva mairi matatu adarika aya. Ko anogovhura maini waMunangagwa vari kuvhura maini, ndipurezidendi wenyika yeZimbabwe here waMunangagwa? Uye imi magweta ari munyika yeZimbabwe, ko kana muchitarisa zvinhu zvakaita saizvozvo, hakuna here dare rinogona kunosungisa munhu uyu, kana kuti hakuna here vanhu vakagone kugara pasi tikabatana toita imwe nzira? Nokuti vachamisa zvavari kuita zvamapepa zvekumatare zvekuita sei zvese izvi. Iri bato haritombodi zvemapepa, haridi zvechimisisi bato iri mani. Iri bato harisi kutomboda zvechimisisi iri, rinotongoda kuti vanhu vese vangoti dzvamuka one, nyika yose vari kuda shanduko vose, vakuru navadiki, tongoti dzvamuka one, kumira chaiko kuti wo Munangagwa hatichakuda, kumira chaiko kuti wo Munangagwa hausi president. Kana vanhu vachinzi vanopfurirwa kuti matauriro ekuti Munangagwa haasi president, ndo zvinozoda kuonekwa nevanhu nepasi rose izvozvo. Kana zvatoramba, mauto zviri nani atore nyika atonge pakuti tiende kunotongwa nemunhu uyu anonzi Munangagwa uyu. Iko zvino izvi akaenda kunovhura agricultural show achimira sapresident, iye achinzi ada kutogadzwa kuti aite president. Ko ari kuzotungamirira achinzi ndiani kuti aende kunotungamirira agricultural show? Nhai vana Mujibha vari munyika, vana Mujibha, vana Chimbwido, uyu murume ari kuvhura agricultural show ari kuvhura ari sani Munangagwa? Akaenda kunovhura maini uku ari saani? Nokuti haasati agadzwa kuti aite president. Saka zviri kubatsirei kuti Munangagwa adaidzire kuti anoda kunogadzwa mande, iye ari kutongotonga nechekare, kubvira maelection achitwa anga achingotonga? Masoja enyika yeZimbabwe, kana vachizvinzwa izvozvo izvo, kuti imimi muri mauto akapindira kuchengetedza nyika kai, mauto eZimbabwe, kana muchinzwa, vasenderai audio iyi. Chinonetsa ndechekuti vari pamusoro vari kutambira mari nebhasiketi kumauto kwacho. Ruzhinji rwuri pasi pese apa rwuri kutambira nyemuto wenyemba chaiwo chaiwo. Iko zvino izvi hodzai kuti mauto enyika, kana munhu uyo achitonga zvenharo, mauto makatarisa. Nyika yeZimbabwe ine mauto, nyika yeZimbabwe ine security, ine defense, nyika yeZimbabwe ine mapurisa nemutemo. Ko kana munhu achitonga zvechitororo, zvechitsotsi, vana veZimbabwe vachichema kuti hatina kugutsikana nekuhwina kwaakaita uyu munhu, hatimudi, vana veZimbabwe vachitaura kuti munhu uyu haana kuhwina, but mauto muri kumutarisa achiita zvaanoda Munangagwa pamusoro penyika yeZimbabwe, achipombonoka kuita zvaari kuda? Ndiani akapiwa pini yekuti iye ndiye anofanira kufa achitonga nyika yeZimbabwe? Iko zvino izvi mapurisa chaivo vana Matanga vari kusunga vana veZimbabwe vari kuda kuza, vari kuda kuratidzira, vana veZimbabwe vanenge vangotaura zvavataura. Vana Matanga ndosaka vakaiswa post idzo dziya dziya naMunangagwa. Mauto chaivo chaivo vakanyarara nawo, havana kana say kana voice, but tiri kuona mauto edzimwe nyika vari kurwira vanhu vavo, mauto edzimwe nyika vari kuchengetedza vanhu vavo, mauto edzimwe nyika ari kumira chaizvoizvo kana purezidendi achiita zvinhu zvisiri pamutemo, kana mapurezidendi achiparadza upfumi hwenyika. Iko zvino izvi yaita ZANU PF yavanhu vashoma shoma, yaana Obert Mpofu naana George Charamba naana Chinamasa naana Ziyambi Ziyambi naana Mutsvangwa ha nana nhingirikini nevamwe varimo mukati vashoma shoma varimo nevana vavo nevakadzi vavo, ndivo vakabata gavhumendi yenyika, ndivo vakabata hurumende, vanhu ivavo chete chete. Vazhinji vari kuzvigaro tuzvigaro twepasi pasi apa, vazhinji zvigaro zvepamusoro chaizvo zvakabatwa neimba yevanhu vashoma shoma. But muwar vet unosekerera zvinhu zvakadaro, vana nyika yemangwana ichizoparara, vana vachipfumi hwenyika huchiparara. Masoja munosekerera zvinhu zvakadaro. Masoja enyika yeZimbabwe munosekerera zvinhu zvakadaro, muchitarira zvinhu zvakadaro, vana mai venyu vachishungurudzwa, vana baba venyu, vana tete venyu, vana sekuru venyu, vana mbuya venyu. Imi monzi neZanu PF ndini bhosi venyu imimi. Muri ZANU PF ndiyo boss venyu here? Ndiyo ndiye anotambisa mauto here kana kuti nyika ndinotambisa mauto? Shame. Kana nyika yedu ine mauto, please mageneral, mabrigadier, macolonel, macorporal nemamwe maposition akasiyana siyana, please tinzwireiwo tsitsi masoja eZimbabwe. Tiri vana venyika ino, muri vana vedu, muri vanin'ina vedu, muri hanzvadzi dzedu, muri vana sisi vedu, muri vana mukoma vedu, muri vana baba vedu. Please tarisai zviri kuitika iko zvino izvi. Ishuwa kuti Mnangagwa ari kuda kunogadzwa zvokuzvifosa, zvokumanikidza, zvokurepa vanhu vari munyika, vakadzi vese vari munyika kuvarepa, varume vese vari munyika kuvarepa, kuvaita vakadzi vake, kuvapfekedza mapitikoti nemadhirezi, maloya ari muZimbabwe kupfekedzwa mapitikoti, masoja ari muZimbabwe kupfekedzwa madhirezi, mapurisa ari muZimbabwe kupfekedzwa madhuku, vamawar vet kupfekedzwa gogo. Mune shuwa? Mune shuwa here vabereki muZimbabwe kuti shuwa shuwa mazvipira kuti nyika iparare neZANU PF? Mune shuwa nokuMasvingo kuti mazvipira kukorowedza Zimbabwe? Vabereki vedu kuMasvingo, mazvipira shuwa kuti nyika ife hayo, iparare nezvamakaita? Makanyarara kuti zii, kutobatsirana namasabhuku, namasabhuku emuMasvingo namadzimambo, vanhu vekuChipinge. Are you sure kuti 5 years vana venyu vachirarama vari kunze kwedzimwe nyika, vana venyu vachitambura? Are you sure kuti vabereki muchapera kutizwa navana vese? Munozviziva izvo kuti muchasara muchitambura muri vega paground? Shuwa shuwa vanhu, vabereki venyika yeZimbabwe, munofurirana shuwa shuwa kuvhevhwa neChicken Inn shuwa shuwa neZANU PF navaMnangagwa mazuva angu achitendera? Shuwa motengesa nyika nezvinhu zvisina nebasa rese. Onai upenyu huri kurarama vanhu muZimbabwe. Vanhu vekwaMutare, inzwai tsitsi please. Vabereki vekwaMutare, vanhu vekuManicaland, inzwai tsitsi, ndapota hangu. Munofara neupenyu hwevana venyu vachienda kune dzimwe nyika kunodya nhoko dzezvironda. Iko zvine izvi mukatarisa kuti vanhu vekuMash Central, vanhu vekuMash East, mukaona kuSouth Africa kune building yakatsvakwa, vana vari kufira mahara, vana veZimbabwe, vana vari kutambudzika, vana vari kufa vachinhuhwa, vachidyiwa, vachibuda nhingirikina, vachibuda honye, vana vari kuita kufa vachiputika, vachisasipa, vachitambudzika vari kune dzimwe nyika. Asi vanhu vekuMashonaland Central, vabereki vane pfungwa dzakakwana, vana muchibva nana Chimbwido nevabereki, shuwa munosiya vana vachinopararira kunze kwedzimwe nyika? Munofara sei muchitambira zvitunha zvemunyika dziri kubva kuSouth Africa? Vanhu vekuZimbabwe muchitambira zvitunha zvichipinda nepaBeitbridge apo zvichiuya kuZimbabwe. Kana nemi vacho vari kuungana mudzinhamo idzodzo, mune shuwa kuti muri kuda kuti vana venyu vese vaparare, vapere kufa nerufu irworwu here? Mune shuwa vanhu vemuZimbabwe? Mune shuwa vana veZimbabwe? Mune shuwa vana mai, vana baba? Mune shuwa bereki, shuwa shuwa kuti muda kutambira vana venyu vachipararira kunze kwenyika? Shuwa shuwa vanhu vekuMash East, vanhu vekwaMutoko, vekuMudzi, vana venyu vakazara kune dzimwe nyika, Murewa, Uzvimba, Varamba, Pfungwe, Wedza, Chikomba, Chivhu, Goromonzi, Marondera, mune shuwa? Murewa, mune shuwa nezvamuri kuita zvinhu izvi? Vanhu vekuUMP, vanhu vekuZvimba, Maramba, Pfungwe, vanhu vekwaMurewa, vanhu vekuChinhoi, vanhu vekuMagunje, vanhu vekuMount Darwin, vekuBindura, vekuShamva, vanhu vekuGokwe, vanhu vekwaNembudziya, vanhu vekuSanyati, vanhu vekuMatebeleland, vana vakazara muSouth Africa, vanhu vekuMatebeleland, vanhu vekuMasvingo, vana vari kupera kufa, vana vari kupararira mune dzimwe nyika, vana vari kupera kufa nekutiza hurumende yeZANU PF, nekutiza vaMnangagwa, nekutiza Mnangagwa. Shuwa shuwa, but vanhu vari muZimbabwe, masoja enyika yeZimbabwe, shuwa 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 muri kushinga here kuti Mnangagwa aende kunogadzwa? Ndinochema, ndinotambura komana, musadaro so, zvinotichemedza. Aende kunogadzwa zvokumanikidza nyika, zvokutonga zvichitororo zvebhaikinya? Shuwa kuti vaMnangagwa vari kuda kusvika kuzvigadza, masoja muchigaidha munhu achizvigadza? Mapurisa muchizvigadza, mawar vet ari munyika yeZimbabwe, shuwa shuwa, maloya, magweta, mese magumirwa, mapererwa nokufunga mese. Iko zvinezvi Chamisa ari kuenda kumatare nenyaya idzi. Matare akapedzwa kudhara neZANU PF. Vana Malaba vakatopedza nyaya kudhara. Munoona mibvunzo yaanenge achitongeswa. Mwana ari kuzama kununura nokurwira vana veZimbabwe nokurwira zvizvarwa zveZimbabwe. Mwana mukomana Chamisa haasi kuda kutora nyika kuisa mumba make. Ari kurwira vana veZimbabwe, vana Comrade Biti, vana Comrade Sikhala vari mujeri, vari kupindira mujeri kusungirwa nhau yekurwira nyika. Iko zvino izvi matare ari kuendwa iwaya. Muchaona nyaya dzinobuda ikoko, muchaona zvinonotongwa ikoko, muchaona zvichanoitwa naMalaba. Makanganwa kuti Chigumba akadzoswa naMnangagwa pabasa 2018, vanhu vapenga kuti hatina kufara nazvo. Makanganwa kuti Malaba anga aenda kuretirement, Malaba akadzoswa naMnangagwa kuti dzoka pabasa. Nyika ikapenga, ikaita sei, but vamwe vakaenda nokumakotsi nomakotsi, asi Malaba akadzoswa. Ndiye munhu arida kunotonga nyaya dzokuInternational Court. Ah. Yowe, yowe, unonzwa mumagaro kubanda musoro wakanyarara. Vanhu vatinotarisira kuti masoja enyika chaivo vacho vachengetedze zvaro zvenyika My love. vanogona kutumwa kudonorova navanhu vachona kana kutonoponda vanhu vachona panenge pachishungurudzwa vanhu. Ivo havapindiri, masoja nemapurisa, asi vanhu vakada kuti varatidzire, masoja vanogona kupindira kuti against vanhu, vachidefenda vanhu vashomanana vacapture maland, mapurazi, vacapture mamines, vacapture land, wapfuma. Vana vavo vari kazara kunze kwedzimwe nyika uko. Ivo ndo vakabata government nevana vavo vari kuenda kunofunda kwachidzoka kuya kuzotitonga isusu munyika yeZimbabwe. Shame, vabereki. Handina mufaro, handisi kufara. Vanhu vari kufanira kuti tione zvokuita. 5 years dzimwe futi naMnangagwa. Aibva muri vanhu vari kuBotswana, 5 years sure nekuBotswana, 5 years mune sure Mnangagwa achitonga Zimbabwe. Vanhu vekuSouth Africa, vari muSouth Africa, sure, 5 years mune sure. Vanhu vari muSouth Africa, sure, makapaka, makazorora, makanyata murimo, muchidya mapizza nemaspaso, muchinyopfora nyama, machicken bonzo kumusha kwakadai. So Mnangagwa achitonga nyika. Vanhu vari kuMozambique, vari kuZambia, vari kuLesotho, vari kuAmerica, vari kuBritain, ngatione zvokuita. Zviri kutaurwa naMnangagwa kana kumakotsi, tiri kuziva kuti Chamisa kuenda hake, asi chinobuda chaicho chaicho ka, haa, chinonetsa. Matare eZimbabwe ari pasi peZANU PF, majeri eZimbabwe ari pasi peZANU PF, mapurisa akaiswa pasi peZANU PF. Vese vana mangwana, vana nhingi, mapurisa, vakuru vemapurisa vanotaura vari pasi peZANU PF. Waivai, ndosaka muchiona kuti vakasiya zvigaro kumapurisa, vanoenda kunopinda muZANU PF vopuwa post. Vakasiya zvigaro kumauto, vanoenda kunopinda muZANU PF vachipuwa post. Saka Zimbabwe, svinura, tione zvimwe zvinhu zvokuita, kwete mahumbwe atiri kuitiswa navarume veZANU PF, vana George Charamba. Tione zvimwe zvinhu zvokuita, please. Mawar vet vari muZimbabwe, tibatsireiwo, tiri vana venyu. Munoita mwoyo wakaoma kudaro, mwoyo wakashata kudaro, muchinyebera kuti kwai nyama inotengeswa, nyama inotengeswa. Shuwa, mawar vet mune shuwa makafira shuwa kuti vana venyu titambure kudai? So vana Mujibha nana Chibwido, vana venyu ndivo masoja, havana mari, vari kungotambura vachimbetaiswa. Vana venyu ndo mapurisa, havana mari, vari kungotambudzwa vachimbetaiswa. Vana venyu ndo vari kutambura. Vana venyu imimi muri kuti mune mwana musoja, haana mari, muda kutosapotwa. Muri kuti mune mwana mupurisa. Vabereki, mwoyo wenyu, vanhu vemuZimbabwe, vabereki vari muZimbabwe, mune mwoyo wakaoma. Kana mazogara, mune mwoyo wakaoma. Hamuna tsitsi nemhuri yeZimbabwe, hamuna tsitsi nevana venyu, hamuna tsitsi nekutambura kuri kuita mhuri yeZimbabwe. Shuwa munopururudza kuti madya Chicken Inn. Shuwa kunon'ona mazino, abereki kumaruzevha uku, makabuda muchinon'ona mazino, muchimwa mvura, muchiti tinotenda vaMnangagwa wakanaka, vatipa nyama, tadya, tamwa mvura. Mwana wese ari munyika, kana une vabereki, pamazuva mairi anaya ngatibatane, tione zvokuita. Hatina kwatinosvika tigere kune dzimwe nyika. Varume, aidha muri kuBritain, muri kuAustralia, muri kuCanada, muri kuSouth Africa, muri kuBotswana, muri kuMozambique. Tinosvika kupi tigere kune kunyika dzavatorwa? Tigere kuvatorwa, please. Tigere kuvatorwa tichitambudzika, tichitambudzwa. Vanhu vari muZimbabwe, munosvika kupi muchikorokoza, muchidyiwa mari dzacho? Munosvika kupi varimi muchiti kana mukarima munonorandwa zvinhu zvenyu zvomozoenda motengesa kuGMB? Mapurazi acho anomimirwa kuti takatora nyika, takatora nyika, takatora mapurazi acho. Vanganiko vane mapurazi? Mumbori vangani inowana muchigwa nemapurazi kana vana chigwido? Munobatsira kuenda kopururudza kuti masanction ngaabviswe, takapiwa minda. Minda yakatorwa navanhu vashomanana vakatora nemombe dzavanhu mumapurazi, vakapara mhosva vachiba mapurazi evanhu, mombe dzavanhu, vakaba nematirakita nedzimba dzavanhu. Zvinova ndo zvavari kunzi wabhadhari neUnited Nations, zvavari kunzi wabhadhari neAmerica. Muchine mombe here dzakasiyiwa nevarungu mumapurazi? Muchine mapaipi here? Even mapaipi, matirakita achirimo here? Masikavheta zvakasiyiwa nevarungu, dzimba dzakasiyiwa nevarungu dzaakutambira tsoko, dzakubatidzirwa uswa. Asi ndoona nhasi masanction atiri kupanichiwa, vanhu vashomanana vakacapture land yese. Vanhu vari kushaya pekurima, asi mapurazi uswa hwega hwega ukaasi kurimwa uko. Iproperty yaminista mumwe chete, iproperty yaMP mumwe chete weZANU PF. Iko zvino mavhotsi kwaiverenga egore rakapera a2018, dzimwe nzvimbo kwakaverenga mavhotsi a2018, vanhu vachinyeberwa kuti ZANU PF iri kuhwina, ZANU PF yavhoterwa. Matirwadzisa vabereki munyika, matirwadzisa vabereki muZimbabwe, matirwadzisa masabhuku. Masabhuku muchachema ende muchazosvinura panopera 5 years. Muchaona kuti vana havasi havana kurasa, asi hapana chamunenge muchaita. Matiurayira nyika, matiurayira future. Masabhuku, machifi, matiurayira future nokuda kutya. Mabhishopu nemafundisi, matiurayira kodzero dzedu, matiurayira future yeupenyu. Mabhishopu, masoja, matiurayira future vana venyika ino. Mapurisa, kubatsirana kuponda mhuri yeZimbabwe, kubatsirana kuponda mhuri yenyika. Shuwa, Mwari dai vapindira. Ingawani nyika yedu inonamatawo wani kudarika dzimwe nyika nai. Inga vabereki vedu vakazara kumachechi, vanototaura naMwari wani. Mwoyo wakadaro wauwana kupi? Kutongwa futi 5 years. Mwari vatibatsire. Mazviita, Baba Chinogurei, tinotenda.